card carrying members, card carrying member, Chamisa Khupe, Chamisa. Kana Khupe ndeku nasi zanu izodi Monzola zvake aiva kumasura achishandiswa chichi Monzola akazoya kuzongoriga Khupe ma election but Monzola Khupe ndi akanyatso kumira mira namunaka Khupe ihorera munangagwa is the first person kuti urayira musangano vana vasadzoka tombodombo vadi vachamisa kana muchida kutonga nyika vachamisa kana vachida kutonga nyika yeZimbabwe vanoda kutonga kwete kutonga mira nyika yeZimbabwe ngavari vana vakasana Khupe. Can I watch men move out and I can assure you? I will know. It's just why. 3 months, Jesus. 3 months, I am moving bad. I cannot act upon. Funumundo Ukavan. Kuhekulekul as Funumundo and Aktavan. Ukavangan. I ask Khupe. We are over Umkangan. We MTC Alliance. Karatina 2018. Scotted as MTC Alliance. Scotted as MTCT. And that MDC too for 2018, it's not MDC Changirai, it's MDC Tokozani. We know that. But they were used by Mnangagwa. Kuti, Rati, EMDC Changirai. So you are together with the Nelson Chamisa. But Nelson Chamisa anaku kodzera kuti and the president we MDC, even though kodzera because they were wherever number two, Vapana Changirai. That concentration is Khupe 2028. Peso pa ikambe na wife amba kwese kwa wife amba kini this is MDC Tokozani. It's not MDC Changirai. Change na kutu wa ura na Mnangagwa wakuti kwa inonzi MDC Changirai. Iya zati yanga siri MDC Changirai. Wakuti na mwonzo. Nga hinde kuna mwonzo wano karapas na mwonzo. Ete reconciliation na mwonzo na Mnangagwa. Kutripu si ya timude musanga na mwonyo wa uya isi MDC. Ma wanane shanduko. Udzai president chokwadi magroup ose ngava president vaudze chokwadi kuti kana yeye woshwe zvamuremera kuti agonogara pasina Khupe naye ngafambe fambe unojoina takatotevaziva vanhu vepa mabere pamatembere ndokumba kwedu kumatembere but tinotovaziva chanduka vatomboide vakadziva nemajiro akangoita baba wangu ini mkavuko mkavuko wakadziva nemajigo iyawo ekuti vanokumbza kudiwa nemanyemazana amene kuti chii and vanoshandiswa. They are used in these people. At Tomuda, Tomud, Tukumiro, and the Shendu, Kotera, and Masoko. Part of the Shoko in Khupe Assembly, the card carrying member, Mutripo C. I see MGC. It's MGC, the Kasan, the Kakanda Pass. Ngavai, the other card carrying member, who harvest house. Kunefesi ya Changirai. It's also Changirai, Tichango Misa, say, I could need a Takatanga and Musanga, and we won't. And it. Kachinge tawe kita garamu office. So far, ngawendi wani ya makati keri members, wali kwa harvest house. Not Mutripu C. Atidika na panunzi Khupe unu participate, Khupe unu tawe.